ichikumbira kuti toda kuti tiuye pamberi toda kuseenzesawo chiremba wedare kuti titasirwe musha medu. So takataura kuti kana muchinge mauya turudare tinofundisa mugaidhiraini yedare kuitira kuti zvamuchazoonekwa nachiremba yedu wedare, dare ndorozokumonitai sevanhu vapotera pamberi pedare. Hapana wakamhangarira kuti wakangoya semhuri. Unoende kuseri kwechuru wozodzoka handisanga kamachiremba makakumbira teni muzodzoka muchizivisa dare navatsiko mushamawo tutori nezvikwambo zvirimo zvakasiyana vakuru uyezve zvirikutowasenzesa William aibvatotaurirwa muzive William une mukadzi waunorara naye Husiku Hwega kazhinji apa autoguma zvishuva kazhinji kese ndinoenjerana nemukadzi zvikachiremba kutonyatsokuburura semunhu murume chazvikasimba chaio. Saka zvikwambo izvozvo zvinoda chiremba apinde mukati memusha andobate zvikwambo izvozvo. Saka chiremba ati akuda murume mbiri nemudzi dzake nhatu dzerusungu dzinogwina chete kuti aite basa rake mukati memusha. umukadzi yavakuenda kuchimedza mubvisa mombe 1 yamambo then yembati 2 na 3 basa rondegwa nini kana iri mari ma 350 chinhu chamboenda kuunganidza kuti tiona kuti tinobatana sei tounganidzana zvinhu zvacho tione kuya kuzoshanda asi mataigwa machiremba ndanzi mukasike nekuti munotoziva kuti zvamadenda izvinotoenda mangwiri wabva wauzana chiremba asi basa rinofanira kuti utone kuchimbidza chaizvo. toisa nhetere rekuti basa redu imweni mutaira munofungira kuti mune maunganidza muodzamama zuva namuyambane rinoda kugara ane madesi zvinhu zvemataura zvine madesi. toisa October. Right, saka roitwa moya musi wa 6 nemari Friday, dare roitwa musi wa 7 which is 1050 plus G 120 plus 100 which is 1200 and G 1270. tautesa zvese nembudzi nechii 1207. Mombe dziri kuita 1050. but mbudzi dziri chipa mungotora mbudzi samubhadhara 1150 kuti yemapurisa achaenda nini 100 andii saka musi wayo wa 6 wani mari iyo 7 chirembawo mambo Thank you.